Right. Ma promoter yeku UKI. Mune problem. Mabudisa ini ndi promoter ku Zimbabwe. Aiwa usati kupinda ma promoter aya ku UK mune problem one. Problem ndei. Problem yekuti vapana vakasumuka. Vakamusipa mutombo zvaifamba sisi. Saka kana makuda kuti munhu ndewenyu uchibhadhara vamwe vapana kuti vasakwire ndege uchibhadhara kuti vasaboteje mashoyo vamwana mukusaboteja ndendani mukusaboteja. So inini ndakatotumira mumwe munhu message kuti jalafu aifanira kuenda kuengland musi wa27 or something like that December ka but mumwe munhu ndakamutaura kuti jalafu haasi kuuya because kutomuona mai manje musi wa27 wati because ndakaenda show yasi 26 iye airidza musi wa27 at 3 AM showground. Saka hapana kwaenda anenge achida kumhanyira uko but anyways iyo nyaya yajalafu iyo hanzi pane promoter wekuengland akabhadhara ana jalafu kuno kuti vasakwire ndege. Ivo vangu vabhadharwa kuti vakwire ndege. Vabhadharwa kunzi vakwire ndege. Saka uroti akavapa yakawandisa kupfuura vangu vapiwa. Yanga vabhadharwa. Saka zvichimubatsire izvo. Ayo manje zvavasiri kuziya kasabotejira inostopa even akazoenda kana maartist akazoenda kuBabylon. Vanhu vanenge vachiti haauye because machansi ekuti anouya anenge asiri. Bozo munhu akutozikanwa chake chekuti anzi vakandisisa nendege vakazoona agone Mbare. Aiwa unoziva paipai chakaitika angarasheti aiwa kuona zvakaitika akasabotejwa futi paipai colors paakazoenda ega kapaipai hanzi vakashandisa zita rake nepastage kutenga ticket or something like that. I don't know how true it is. Avazoti anonzi Sauro here. Anonzi Sauro. Anonzi Soul something. Soul musoka. Saka vakasatsa kuti jalafu. Vakunomutengera achiti jalafu. Mutsaga muni. Mabambi. Munu mutsaga. vakatori zhetro kuti asaende because pamwe yango defense. mistake Ayo unoziva chikuitika. Mapromoters akutadza kubhadhara maartist. Maartist achakuda mari yakawandisa zvokuti kana mapromoters acho kuengland chimomirai kumupinza vapana vatanga varongeka mheri inda muchitange muri mabhambi futi havaseri mabhambi. Aiwa tingangoti tupinza ugava umwe uyambopinda uya kunoku watichi pinzwa mugaba kuda kuti zviri kwese zvinopiwa varungu toda zvinopiwa varungu kaizvo munhu iyeka koma promota yamabhambi kai vari kuimbisana soja love mahari mafana kubhadhara tofana tozigadzisa zite muzi handiti mufana wangu anoti king bija muziya ari kuchinzwa mahara achingotumira mamanhemeri kuuk neinternet but haasi kubhadhara. Mufana upuwa mari. Mama mamona rasten dakubai rasto uyu ari panapo kudanyanetsa nemunzangu rastipatizwa nemupesi weuk akaenda atochinyamboonyengwana chiwakaraaatokuti ivava pesa akatotiza akaenda UK uri nemwana wani kana une wako kwatochata ichata kahwani saka mbani wako ari kusenzeswa vanhu vari kunakirwa kuuk nemanhamba ake andio zvakanaka apa haasi kubhadhara saka poitwa sei pa karoti atoziya basa irorwa uripore himi yomudzidzisa kana kuloga kana rasta rinani musenza imari mese muri kurasta muri pakambani muri munobhurisa kuti ndini
kuroweni matizingame amarinovejesa kambani rasta mwezi votomoda kuchita mari rasta panapo chavaenda kukadha makastoma wotsvakira makastoma ini wachidine kutanga ndatorogwa rasta nemi rasta paunodzoka tozoipedzisa ipedzesa